Muri yeZimbabwe vanhu vaya vatanga nhasi George Charamba ari kucelebrata kuvharwa kuri kuda kuitwa Studio 7 iyo inozivikanwa chinzi The Voice of America mushure mekunge Donald Trump vasaina executive order yekuti zvoni mabroadcasting services iwayo achimira zvawo nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana because zvinhu zvakanga zviri kuitika panguva yakati rebei. So iye George Charamba atobuda kutocelebrata kutoombera maoko chaiko kuti zvaendwa. Mareasons akasiyana-siyana ezvinhu zvaanenge achitaurira zvinhu zvana George Charamba panapa. If you look at this post yanga iri panapa yakanzi Trump signed an executive order to dismantle Voice of America and other government-funded media around the world. VOA Shona Studio 7 has broadcast to Zimbabwe for many years. Saka unozwa kuti Studio 7 yakabvira kudhara ndoyenguva yanatsvangira iyeyo. George Charamba ndo pari kuombera maoko zvaendwa. Mareasons akasiyana-siyana. Zvinhu zvakawanda zvinenge zvichingobuda ipapo. Paingobuda chokwadi yaingotaura zvakasiyana-siyana. Ninga akasungwa, ninga akarohwa zvichingobuda. America ndo payaitowanawo mukana kunyazonzwisisa. Majournalists akawanda aishandira Voice of America vakanga vakadyarwa tikatarisa muZimbabwe, different countries, tikangoti almost world yese vachibudisa nyaya vachiendesa. So Trump iye ari kuti takukata network iyo. George Charamba ari kucelebrate. KuZimbabwe kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika. If I show you type yemamwe matollgates ari muZimbabwe, you will be shocked. Type yezvimwe zvinhu zviri kuitika zvinotoitika imomo, you will be shocked. But izvezvi pavanonzwa kuti Voice of America yakuningirina ndoyega yavanozwa kuti vakwanise kuisunga-sunga kana kuita sei mabata pane nyaya yacho. Mamwe maningirikina ana Blessed Mhlanga ane mamwe ma-independent newsrooms, news outlets vanongobatwa like now Blessed Mhlanga ari mukati. Ndozvo vanenge vachida ivo. Because dai Geza akanotaura zvinhu zvezve Voice of America hapana zvavaiita Voice of America, to be very honest with you. Because aingonzi ndo basa ravo ranenge vachingoita. But because zvazoitwa nevamalocal ndosaka zvava kutanga kuti takutoisa chimutemo chakadai, takutoisa chimutemo chakadai, kureva kuti vakutotanga kuda kudzvanya vanhu. Zvinhu izvozvo muchazozviona zvenyu pamberi apa. Mangwana ana George Charamba vadzingwa vachazoda kumhanya kudzoka, vakuda kudzoka kune vanhu vakuti zvinhu zvakadai zvakaitwa zvakashata tinge tisingachateereri. Ndosaka ndichiti munhu wese akadzingwa kuZANU-PF pedzeranai ikoko, hatitodi kutokunzwai, pedzeranai, munofanira kufila upenyu yamairwadzisa kune vamwe vanhu. Iko zvinezvi kune rimwe hanzi tapa vana machangs muri yeZimbabwe imbonzwai pamwe pamwe nini ndinenge ndichingotaura onaiwo zvinhu zvakadai so izvodoi mundiudza kuti munofilawo sei kana muchinge muchiona zvinhu zvakadai izvi. Client ndionerewo nhai munin'ina, ndionerewo nhai client. Mwana ari kutengerwa uniform down to top nekupenya kwakaita vana vauri kuona apo nhai client. Mira ndinyatsokutumira nyaya dzacho dzese unyatsodzinzwawo iwe. Vana vakaita sezvo tarisaone vanavo kuti vari kubva kudzimba dzakanaka chaizvo. MP anoenda kunokampena nemachangs ototora mafotozi otosenda kuti akatoenda kusikondo. Chiicho chichi nhaiwe kulindi ndionerewo. Machangs ungantaura kuti vana vari kubhadharwa school fees yemari. Tarisa kunaka kwakaita vanawo nekusimba kwavakaita. Ndo vanopiwa machanks zvekufungidzira kuti ndatoimpresa vabereki wavo nhasi vana vaenda nemuriwo kumba. Ava vanhu havade president wavo ava client, havadi president wavo, havamude. Dai vaida president wavo vangadai vachiita zvimwe zvinhu zviri nani kupfuura zvinhu izvi. Izvi zvinhu zvavari kutoita havatombomudi president wavo. Vari kuedza kuita sei manje kana vachidai so? Saka ndokusimbisa kwavangaite zita rapresident wavo so. Zvakaoma. Ziva Kulend. Pane vazhinji vapinda kubva nyaya dzichitanga. Tanga tingori vanhu vanga vachingoteerera tichingoda kunzwa kuti zvinobvepi zvichiendepi. Kungari mumusha chaimo mukati mezvinhu zvese zvine zvitaurwa. Panowanikwa vaya vanenge vachinzi vakanyarara ndo vanazuze vokutanga nokupedzisira. Otherwise vanenge vatori nomuono unodarika zvimwe zvinhu zvese zviri kuitika. Chokwadi sezvachiri munharaunda mutsvangwa navese maministers ese eZANU, no matter what, no matter uchinzi mumwe munhu unosungirirwa padanda
sezvakagara zvichiitika kune mutemo wokuuraya vanhu wakagara wakajairirwa kubva muzimbabwe kubva tichikura kubva 1980 zimbabwe kubva ichitanga kusvika payasvika nhasi uno rinongori zuva rega rega kuri kufa vanhu. Why is it that vana mutsvango vanomira mberi vasingadi kutaura chokwadi kusatira kutya Mwari? Ndarau iyo indava. Why is it that ada kutaura achitukirira kana kuti kutukirira umwe wake vavakaporonga vese vakaporonga vari vese? Nhasi unonenga riyo kuti iwo wauda kuti uzvidzivirire. Hatisi kutaura izvozvo, isi kutaura kuti nyika haisi kufamba. Ndaramutsvangwa nyika haisi kufamba. Matema danda nyika haisi kufamba mushe mudhara. Chero uri mwana but matema danda nemowa mukuri inda muchikura mune nhema. Handisi kuziva kuti mumisha yenyu munotaurira vana chii. Kana muchikura muchiti panonzi pakaita white, imi munoti pakaita red. Kana kuti pakaita green ipo pari white. Why muchiramba makadaro so? Ndimi matiporongera mani nyika, ndimi matiurayira nyika. Zanu yacho iyo ndo yatiurayira nyika manje. Hapana panga pasina zanu muZimbabwe kutaura chokwadi. Panga pasina. Kureva kuti vanhu vese vakazobva muzanu manje vakukomblena kuti aiwa maakuti dzvinyirira. Uri kutora kuti vanhu vese vari mustreet ngavabve mustreet. Hapana kana basa. Saka iwo mutsvango uri kupembedza kuti dzese vana mbuya vese ngavabve. Iwo unongoziva kuti yako iri kubva kumanhize uko. Manhize it's your own project nehurumende yako. Zvenyu nemawaniro amunoita mari. Then wakutadza kuziva kuti pano vamwe vanhu vari kutambura. Why muchidaro so? Muri kutaurira vanhu vasina fungwa here. Do you mean to say saka kana muchiti makaenda kuuniversity muchitaura nhema, so you are damn liars. Musaendere kuuniversity kuti muparadze ruzhinji. Nyika haina kumira mushe mundaramutsvangwa. Usamire uchitaurira vanhu zvisina basa, uchitaura on behalf of the government iri kuporonga nyika mudhara. Sadaro man, chero uri mwana, handichakutauri kuti uri mwana kana kuti uri palevel ipi because ulevel wacho wakutotadza kukwana kwauri because the way yaunobehave nayo mudhara soka. Haina unhu. Kana makati muchiti munotresa muchiura, trace and kill all. Nyika isi yenyu, nyika ndeyaMwari. You didn't even create a country yourself. Chikoro chawakaenda mundaramutsvangwa chacha ndofunga ndochechidofo kudarika chomunhu wari kutaura kuti idofo iwewe. Because munhu wari kutaura kuti idofo ari kutaura kuti no, nyika haisi kumira zvakanaka, pane wrong. But iwe uri kuti wakaenda kuchikoro uri kutaura kuti pari right. Saka wari kutaura kuti idofo ndiye akatoenda kuchikoro kudarika iwewe. Hatichadi kutadza kuswera tichitadza kutaura kana muchiteverera muuraye mani. Inoda muchita zvisina basa so.